Hello, good people. Mamukasi. Kuri sei kwese kwamuri. Ndangoti ndiuya kuzokwazisai pano pa YouTube tane time sina kuuploada mavideos. Pane zvakawanda zvanga zvichiitika. Pane zvakawanda kubva paya patakabirwa. A lot has been happening. And also ndakaita accident some few days ago. Ndakaita tsaona, so yeah, zvinhu zvanga zvisiri kufamba zvakanaka, but I'm promising you kuti very soon we're coming back. Tinenge tavepo takuuploada mavideos zvakare on YouTube. Tinenge takukupai content riri improved, handiti re-improved mavideos ari nani than at 2024. We are still aiming high, tichienda mberi. Ndichiti dai Mwari wekudenga wakuchengetedzai pafestive season ino, kwese kune vese vari kutravela, kune vese vane mafunctions akasiyana siyana avari kuita. Mwari dai vakuchengetedzai, dai Mwari vakuitirai zvakanaka. Iniwo ndiriko kunoko kumba, together with the girls. Tichingodaro hai mukabwe kambwa aka kamuri kurega kachiraramba kuita ungati munhu akazviri kwere. Hai iyo so guys ndokukurudza kuti musafambe kana makadhakwa, musadrive muri under the influence of alcohol. Musadrive muri under the influence of alcohol, number 1. Number 2, musatambise mari. Musati masangana nevanhu vakawanda, ino kuti muchasangana nehama dzakasiyana siyana. Musa waste mari, because kumberi uko mari muchada kuishandisa. Also musafarisa, farai but musafarisa, because mukufarisa pane zvakawanda zvinoitika, handiti. So ndangoti ngoya kuzoonana nemi ndichida kuti wishing you a Merry Christmas and a happy New Year, handiti, and a prosperous 2025, handiti. Pakati apa Mwari wekudenga varamba achikuitirai zvakanaka, Mwari wekudenga varamba achikuropafadzai. Ndo zvandangoya kuzokuudzai kuti aiwa tichipo, hapana kwatiri kuenda 2025 tinenge tichipo. From Uncle Saint, and Saint TV crew for now, it's much love and God bless.